Ndomba mangu imomo kunogoshamisika chii chotakura chibhegi changu chiwe ugare pasi. Makadiko mama? Ndiri pangu wakadiko naye musikana. Unonzi nezviya chido ndizvo? Ndonzi chido asi ndofarira hangu zita rekuti paida ndo randowanza kushandisa asi ndonzi chido. Saka unotone mazita tu. Wanga uine chitupa chako here nekuti pano tinowanzopindidza munhu nechitupa chake kuitira kuti ndikazobirwa zvinhu zvangu muno ndinozondokutsvaga ndichiti kuti ndikutsvaga ani. Mufunge mamaga chitupa ndochandatokangamwa chaiko asi hangu handisi dzodzi. Ndachikangamwa chitupa chaiko musherefu chaimundoma ndachikangamwa. Izvo naiwe unokanganwa chitupa naiwe seuchiuya kubasa? Ndatochikangamwa musherefu chaiyo. Haasi mastatements here wayo? Shuwa mama ndatochikangamwa musherefu handisi dzodzi. Wangu chigokanganwa sei agent handina ndamudzoti uye nechitupa? Ina hanambondiudza ina asi chitupa ndaida kufamba nacho ndobva ndatsongochikangamwa. Manje unotodzokera kwa ndingapinze munhu basa asina chitupa asina chii ndozoti urani kana nekuti chido kana kuti paida iroro randanzwa ndozoti ndiro chairo. Ose ndivo mama handisi tumboridzodzi mai kudzokera kunoita $15 kusvika kwedu. Aiwa unotodzokerako ndingakupinzewo usina chitupa naiwe ndinoti kana murume wangu akasvika ndinoti ndiwani. Mukuti ndidzokera ndinotora chitupa ndodzokera unotora chitupa wodzoka. Kumbere kwako kunosvika. Jesu! Yoni wakako. Izvi ndozvanesingade manje. Kodhukundu kuri mupostori. Unopinda chechipi? Marange. Unopinda Marange? Saka unoti wabva kubarika kaiwe? Aiwa ndinamborora. Aiwa. Ndikuroti pamba penyuka wabva pane barika obvious. Manje kuroti barika warijaira unogumonitorera murume wangu panapa. Chimonetsa maagenda ataura information yakawanda. Ona iwo waunobva kubackground yajaira barika uchava wandibarika pano muwangu mama ndo vanoita zvebarika ina nditombotori murume wangu. Imbosunga tono. Chindira tono. Kuyo unofambire wakatongo wakadai iwe. Unofambire wakatongo imira uri straight unoedza kumisa magara. Jesu! Kuyo bhodhi yako indava ichitonge yakadai iwe yakada kuita kunge kastructure. Unobva mumusha zveshuwa here? Ndokubva mumusha ine. Kusi uchitonge une tumahips une. Tenderera tone tenderera dani iwe. Newe ugona kutenderera. Jesu! Napo unoti structure yako inoita here kuti unge uchigara muno nemurume wangu. Ndatendera. Iwe bhodhi yako haiite inogona kungopfachukira ndichakulimenta chachikafu. Bhodhi yako haiite yakafitira kupfachukira ukadyisa. Ndatoiona bhodhi yako yakafitira kupfachukira bhodhi. Handingodyisi. Wekutolimita kutodya one slice yechingwa netii isina mukaka nekuti bhodhi yako iyi hanzi kuiona mushe. Yoni wakako.